Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe tavigira nyaya yabuditswa naJob Sikhala. Job Sikhala ari kunzi avhisitirwa paanga ari kujeri, akaudzwa achinzi vaSengezo Tshabangu vari kufambira nyaya dzake kuti ariliswe muprison. Vakati vaSengezo is going to negotiate neZANU PF kuti va Job Sikhala vaburitswe mujeri. VaJob Sikhala vari kunzi havana kufara nazvo, vakataura ivo vachiti vada kusenderwa emessage yekuti vaudze vaSengezo kuti ngavasashandise zita ravaJob Sikhala mukuita zvinhu zvavo. Vakataura vachiti vaSengezo is a liar and is an idiot. Hanzi vaJob Sikhala vaita furious mushure mekunge vaudzwa nyaya iyi mune Zimbabwe. Mazuva apfuura, ndofunga vaSengezo vakataura ivo vachiti vachaapproacha zvakare SADC kuti ikwanise kureleasa vaJob Sikhala, vachiti vachamisa neTriple C havasi kukwanisa kuita basa ravo, zvinzi havasi kushandisa political approach kuti vaJob Sikhala vabude mujeri. Saka vakati vachafambira nyaya dzacho dzekuti vaJob Sikhala vabude mujeri, asi vaSikhala vabuda vachiti vaSengezo is an idiot and vanonyepa, zvikanzi zvakare ngavasashandise zita ravo mukuita zvinhu zvaari kuita mune Zimbabwe. Ndo nyaya takuigirai muzuva ranhasi. Tidze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.